asi ndaona sekuti mweya wakamugara bhozi ndapinda mumba akagara mumba mota yake iri panze ndotobva kutenga for yanga ndasvika ndamhoresa ndekufunga zviri sefa atodaira zviri popo ndasiya vachitowirira nemhuri yake mumba nemhuri yake uye ndabuda kugara mumota muno pandabuda panze panapa ndazozwa ya noise panze mukadzi wake naiye wakurwa panze vandati afunga amurovani panapa unourayira munhu panapa zvinozoita here ndobva ndada kumubata autobate nini waziyo nderunyengani mukadzi wangu ndati zvawakutaura izvika handizvo ngatiende mapurisa ndabvizura naye ndakufawo nemapurisa uko moto yasimudzwa kunge ameno ndajamba pajura kubatira jura ure obva kuti munhu ndamutadza bvadzika vata kuti ndidzingirira ndamhanya kudai so chimhanya mapurisa wandidzingira bva kuti munhu achamubati ndobva asiya ini ndabva ndapinda pabapo pandapinda vandambokumbira mvura vandambohwana ndiri ndichimbotura befu pandazobudepo ka so ndobva rachipano pandazobudepo ka enda mapurisa nasvika mapurisa kwaifungai wanga ako mapurisa atopaka motikari mapurisa watopo ndobva ndachisvika zvikazi wauya ndikati ndauya zviri sei mapurisa ndasvika ndatsanangura nyaya ndikati uyo wasvika aita noise mumba zvasaya iye uri kuti iye uri unyenga mukadzi wako ndakusvikira utori mubedroom mako iwe nemukadzi wako ndikati aiwa haisi problem kana ari kuti ndiri zvezvo ngatidini ngatimboende mumba kwacho handiti mukadzi wake uripo wangu wacho uripo mai angu aripo mai angu anga aripo pamba pangu inini ngatichiendepo fungai wabva angobuda mapurisa obva amusa mota bva atouya kunoku ega mapurisa yabva atosiyiwa saka pauya kunoku ndikati mapurisa kuti ndiende kumba undega hazviti ngatichiende tese ndapuwa mukadzi muchipurisa nimwe mudharo ndapuwa pendaya nawo bhuda mundasvika akapfeka sheti yangu yavamai asina hembe kwese kuno uri kutotendera panze une chijira chegreen parutivi mishonga dzawedzi muruzone noti munhu uri kutotendera musoro saka ndada kuti ndisvekere padhuze ka iye munhu ndabva kuti ndokuuraya hazviti ndabva ndagumira uko ndikati ini ndakuenda kudedza angu mapurisa aya aripo andifuna kugona mubata obva ndoda kutora angu mapurisa ndakudzoka ndobva ndasangana naye akatoiswa chena asi akatogara pasi ari kutozvigeza nemavhu amwe achitoti haatomuziya ndifungai unonga akadhakwa apa muri kutanga kutendera musoro ndikati hakusi kudhakwa uri kutotendera musoro unotogara achizotoita onendofu maonendofu unozvika asi izvi zvanhasi zvazonyanya kopa kuzogocha kitsa ndokupenga kwachigwenda kuti kuti kana munhu agumbuka uri kufungidzira zvaunenge wafungidzira haudani saka kitsi adzigochera vaisi azigochirepi moto wacho waupfutsira pe ndandogwa mapepa kundoti vharo tikati maiwe vakutopisa zviro zvangu zvii saka ofisa ndandinawo au tafonera lisa kuno madhamu angu pafoni nefoni yemupurisa zvikazi uri pwanya zvinhu panze chitoyai mapurisa ndokuzai mapurisa kuita asi munowirirana here kugara kwenyu kugara kwedu kunotowirirana samba kuna bamunini ndimumakanika zvekuti unotogadzira mota zvekuti uyai munhu ende motikari unogadzira zvekuti uyai munhu motikari yatadzikwa nemunhu wese mamutari unomutsa ende unogadzira mabm mabenzi masubaru haagadziri matoyota yamai maclassic mota ndo anogona kugadzira asi ndozvekuti chii chinozomufiringidza mukadzi wake uyu panapa panogara sisacho muzvo ndiye mukadzi wangu uyu mukadzi kutiza kubva kutiza violence yaanonge azotanga ikoko because fungai uyu zvinoita zvikuuya ngoti mazuva apera takambogara kamitiki takambogara nehama dzacho naindazi dzacho nanasekuru acho kuchikanga akati fungai une anhu akawaya zvekutotsika munhu nemotikari zvaizvo saka ndo zvinhu zvirudini zviri kumunetsa ngatichimubatsire tikawirirana naye wachatoripo akati ndikatanga futi zveviolence maivhiki munongotaka zvinhu zvenyimodini mobva mamboenda unozvona last time akatombozvita futi akauya maivhiki kuno akazoya akatora akaenda futi ese akati handichadara ndakadzikana hino izvi zvakazongona mukadzi zuro wasvika panapa ndikati handise mazuva ese unozondoya chidini achitora nemhuri yake wauya pana kumakuseni handinotaura hangu naye ndatozwa kuti yake achiridza panze mukadzi wake ndiyo abuda bva wataura kwese bva atoenda bazodzoka masikati mana ndombe ndangosvika atori mumba obva atotanga zvinhu zvake zvatotengesera asina chopinda wapinda ari kuchema ari kuti dore remotika ndati ndichisiya mwana dore remotika rakadini rakashama mwana ukabatira dore racho remotika apa uri kuvhetemesa motika ari kuchema ndiri kuti mwana unodini unobva andobuda achibva andotsika ari kuchema saka mati ndiyaondomora zvinhu zvese zviri anga ndinogocha ende nakupanika mukashoko Wow, yeah.
aturi foto so ndofunga tumetocha mimi twatizere kana Hana kudya. amen ano yakamukachera twaturi foka tukitsi twaturi foto kutonini chadaro atudya tumita nduta kuti unogadzira motikari maklasi imota inenge kugadzira isi yake watomboya makuseni Sai ndo pendi rake.